swikirai tione achoro. Kana guava eka. Yes. Buda rinjika. Saka ndipe yangu ndizvidyire. Korimwe pachine mamwe. Sala. Yeah. Magwava anotoda simba. Au. Bara kudya izvo zvere. Reutema, muchazodzoka kuno. Aiwa akazara mumuti. Ende magwava acho akanakira kuti haana kunaiwa nemvura. Handiti? Zvakanenge akasimba. Kuti amwe rakaibva rakaibva. Rinenge rakasimba kumwe Harina kuita dhakwa. That's why asina kukurumidza kuora. Wow. Aiwa. Guava wakabereka zvawo uyu.